Ako egita gometi kana wada auka Avarambi shema episode Kana tikati ngata shema advert Nekuchako ramba unamochete Unamochete Taku egita gometi kana wada auka Avarambi shema episode Maka simbe retete Tino fara uza ngu msukuru kana waka simba Awa hindi mfara uza ngu Waka simbe rwanzati Awa simba mwaka simbe rwanzati Awa hindi mfara uza ngu Tete Afungana ngambo kufunira last week by 2015 ndichazosvika ku. Yeah, I want to know that way. Okay. Foto. Vanzi venyu vari mupasi vari munhu. Ndausiya mudaini. Azipofungana gariro azirove. Iyari uchani poza mavanga. Dai kuvimbisa, uchini vimbisa. Waini simbisa ndini chikusimbisa. Badai dona poze uchini simuza. Uchini unzari mwezi vatichasvika. Alright, musaku. Ndana sekuru. Aya musika nangu yandakakuziya kuti ndakurora. Oh, manje anobve tiko iye musika nako. Oh, anobva pachitungwiza. Kuchitungwiza. Ikaidoramba. Oh, God. It is very shameful for you to accept that. Baby, what am I going to do?